Kubva 2001 makazoita meeting yenyu yechipiri musi wa 2022 makazoita meeting after 20 years. Hayi vakatutara zvakanyorwa panapa toti ndokune maminitsi ekutanga amakatanga makaita musi wa 2001 ndobva mazoya paseri panapa 17 August 2022. Sare urati makazoita meeting after 20 years because apa patiraga pane 20 years apa mwana ndosati titi kana mtu yakunokuka kana aone what zvatikwedza kutaura iyi meeting yapi maminitsi ari pekutanga 01 haiwa tikutaura pakanyorwanzi 20 September 01 kuratidza kuti kunapera haiwa mandizi kana ikaka taura zvawakanyora 200901 ndochi 2021 pakanai ishotika 01 atigona mapera kunokona 02 apa kutotititirana iri kuedza zvawakanyora because 2021 inonyora 21 ukupedzisira pakanyorwa chidhigiri pakuti 21 zvawakanyora ipapapa apa pamusoro zvakananisikwezvo naisabhuku saka muvhileji menyu makapedzera unongoita musangano pamwe chete pagori because apa makaita muna tomboti sezvavataura kuti 2021 makaita musangano wenyu muna last year 2021 ndobva mazoita 2022 apamwe pese apamhite misangano hatinoita misangano but hatiinyori inenge iri yemusha hatiwanzonyora basi sabhuku hazvitauro zvakukutaura tinoita misangano but hatiinyori tinongoti saka munenge iri murisa makambomana yese misangano yese village muona hamuri kuona sekretary akunyora pese panoitwa village assembly unonzwa vabereki panoitwa village wedza mukuita yechi yepfumvudza yei sekretary saka basa rasekretary ngerei kana apa azongokwanisa kunyora zvekunda maona basa rasekretary ngerei pese paitwa musangano sabhuku musangano uchitanga namakuerenga maminitsi eprevious meeting yamune maita kuwanikwa kuti vanhu vari kuwirirana here nezvakaitwa pameeting yakaitwa pamazuva akapera kuwanikwa vanhu vanotsigira vaini posainwa vanhu kuti vari kutsigira zvinomanje apa kuti maminitsi ekana kuti averengeka already taurona kuti ndeyechitsotsi kana anga asiri hatichaziziva tomboti asi echitsotsi asi kwatiri kunova echitsotsi nokuti taona kuti makaita meeting muna 01 ende ndekutoradza kuti ndezva 01 ofuti mawani iri ndo rakanyorwa nezure zvamanje manjezvo patakati tikuda kanhingirikeni mawani zvisinei togona kuverenga ivo apakanhingirikeni muna mato anzani nere matambo sabhuku dundu rakati kudare ndiri kuda kupa nzvimbo muzukuru yekuvaka jonathan dare rakati hapana chakaita kana achida kuvaka muzukuru akatenda sabhuku dare rakaenda munzvimbo yacho kumuona vanhu vari padare edmund ebhero chichichi 2468 1012 munamato patopedza
tomanyorwa nemamaminitsa evillage kana muchinoita chitsotsi mabva kunoku itibhera kuti munyanzoita nemazvo wezi panonyatsonyorwa sese ponyorwa ajenda yemitini yamurikubikira yacho maona panyorwa ajenda yemitini ponyorwa vanhu vanenge varipo handiti pochitanga kukurukurwa nyaya sekretari achinyora because hapana munhu wese anongobvumira kuti sabhuku angu yacho wekuda pamuzukuru wangu kuratidza kuti village yorindotongwa nechitoro da pamuzukuru wangu vasiri vazukuru vasabhuku vanokuwanani saka imo mamhunere vasiri vazukuru vasabhuku vatanzvika varipo se akazopuwa kana varipo ndiyakaita nzvimbo yazvo varipo ava vakatanzvika vanodzida asi kana asada kuvaka vakunoita munhu tokumbirwa hamuzenini mitombo yenyarara zvenemutendisa kudoni maona seni zveninini unless kana iri hava yenyakapuwa munhu nokuti one ndimuri kuti ndini sekretari munokuendesa zviri noti sabhuku anenge achitoti ndina sekretari maona apa sekretari achona haatozvii zvokunyora maona anenge achiti ndina sekretari but sekretari akumeendesa kudoni maona sabhuku kana kuti ndonga takabudza village renyu rina vanhu vangani mune 50 vanhu pana pane vanhu 50 mutemo wevillage assembly unoti 3/4 yevanhu vari muvillage ndokuti musangano uenderere mberi but panapa pana vanhu 10 zvichireva kuti its 150 zvichireva kuti papane kana tatarisa 150 its almost 20% yevanhu vari muvillage vakangwarira kuratidza kuti mamusingatogoendekei saka already musangano mambo hausitomokwana indikini vanhu vanokodzera kuti vava vanopava nzvimbo takangotarisa chete nezviri apa because pari kuva vanhu 10 vakawirirana ende hatizivi vanhu vacho ne10 zvinoratidza kuti ndezvekunyorera hapana kunyorwa nhamba dzechitupa because kana pari zvaitwa pajekerere munhu aibva anyorwa nenhamba yake yechitupa apa hapana mangonyorwa edmand zvokuti zvaitotorwa zvitomhanya mawana munhu osaina kumberi kuti nini zveshuwa nini ndabvumirana kuti uyu ngaapuwe mawana saka abetu muzviono sezvi ndezvepiyapia sezvamakaita apa maigona kunyora uva ari kumurira ivi ezvizvo zvamakazoita pamamaunyora mavanhu vemindo anyora nenhamba kuti pamwe ndakatovatarisa ipapa vana ebhirwa chonapa ndichiona kuti zita rake ari kuebhirwa wacho mari saka yaenda kupi edmand muronti murunguridzi wezita asamati manga musipo pakanyorwa maminitsi sei makaiswa maminitsi avatai kutanga vanhu ndozvandati vakuru ndimi edmand wacho sabhuku aiwa okay wapa makanyora kuti edmund ndinguru ebheundo ndi asi mubhuku hakunoona unoshandisa rekuti kuti mubhuku munomaona sabhuku makwara abheu makwara andidara mubhuku wakambozitarisa kuti unya kuti pakanzi ebro arimo akanzi makwara anonzi farai kana kuti edmo sati kuudza kuti iwo urimo here because ndianimo chete makwara arimo akanzi edmo farai aiwa ndikutarisa kazvakanyorwa kakubva panamba 1 kusvika panamba 5 ndaona akamoti edmo farai unless kana variyo dim edmo farai
Amen. Oi, mutadze. Sabu ko pamanga digiri nabo. Pamanga kansela kangari. Batui. Akwara wapi? Okay, thank Saka still mambo ameno. Ningikini Aingo wakamonyora na vakatedza navari cheni. Kuviri mambo nyaya iripo yekuti vakapa vari kuti vakapa muzukuru wavo Ningikini munda asi mapira vakangopa pana vanhu 10 imo muvhileji mune vanhu 50 mutemo unotaura kuti kana muchipanana munda panofanira kuva pane at least 3/4 yevanhu vari muvhileji ava varikwadza kuti pava ne20%. Ene manyorerwa akaitwa mazita achona hapana kunyorwa namba dzechitupa, hapana kana masigini ekuratidza kuti vakawirirana. Zvinomboratidza kuti ndezvokunyorerana vakagara pasi pemuti. Saka mambo tisingade kupedza nguva achikurira amena varume iyi nyaya tinyaita sei unopanana zvepamutemo kauzonyatsodzokawo munyatsonoita zvepamutemo maita kuti vanhu 75% vakwane, which is 75% of 50 almost kuma veneko matomboti vanhu at least vakakwana kana 40 kusaina masigini chavo 40 vakakwana. Aiwa Vanhu namba zhinji inenge kutaura asi tingotaura isusu hatinei nazvo izvozvo, takutaura zvepamutemo kwete zvakuyo tikutoudza sabhuotenda tikutaura sabhuku yauya kuashedzwa namama sabhuku munoshedzera vhileji moita kuti 3/4 dzemuvhileji dzive dzinoita sei, then moshedza kansela namudhumeni kuti vaone kuti panzvimbo paari kupuhwa panokodzera here kuti munhu yaita sei apuhwe. Then madaro moita kuti vana veve vari mumusha menyimo mwasino minda vave vanonyorwawo mazita kuitira kuti kana vokunzi uyo apuhwawo mozoziva kuti kana pazobuda mumwe minda achateera ndiani, haasi mwere muzukuru wani wasabhuku achapinda futi muchinyorana kuitira kuti mazita vanhu vakatedzana nemanhingikini vanhu vese vasina vari kudo minda mwanyora musi wachona, then pochisarudzwa nevillage assembly kuti apa vanhu vese vari apapo takupa ushu kana kuti uyu kana kuti uyu, asi kansera anenge aripo namudhumeni avandiita vasabhuku mungonoita zvinhu zvenyu zviri pamutemo. Ende tokumbira pakunoita meeting sabhuku itai kuti maminitsi muchaaona inini sasabhuku handitika ava yatinoti vidwe yeni inini ndinichairmeni ava vamwe 4 vanouya vachiita sei vachibva gore rega rega munofanira kuita maelection ekubvisa komiti, ende hazvinoti kana komiti inenge iripo yabva nemabhuku anosara. I'm sorry. Naida muzauti ndonoledzera vana nachirane nasemita na kansela na mdomini kana zvaitika zvese apo official chaterani munodzoka kuno modzoka motizivisa toona kuti apuwa here zviri pamutemo. maminitsi onyorwa zvakanaka, kansera waagritis vanga vari pandiki nevhireji yenyu pedzindo dzinodiwa handiki mungoita muri 10 chete. Kana apuwa kansera anoziva zvichaitwa wozi mutemo unotaura kuti kana mamupa muvhileji wozi taona zviri chaizvo tatichashedza kansera tokuti tikumbiro kuona kuti akaiswa here pawadhiku ende wadhi nokuti apo ndinoziva chanenge wadhi ndiani ndingamirira wadhi imambo anozofanira kuzoprizenwa pamberi pamambo
masabhuku esachiona chinodarirwa chekuti pamwe mekuchapa kwawanikwa imwe village obvata wabara sezvavasenyi nakapfumba obvata apa makapava muvillage mangu ndosaka ichizonzi ino yakabva pavillage inofanira kuenda pawadi yabva pawadi yakuenda kukanzuru imimi zvenyu munozomupanana 2 minutes but mupanana minda munofanira kuita at least 6 months kuti munhu azonzi munhu aane munda wake saka panotedzera procedure yatataura mozouya musi wandiri secretary rukumbiro kana maakunyora musaende munyorai muchibva manyora nhamba dzemunhu dzezvitupa mapedza moverengera vanhu maminutes mapedza kuti ndo zvataita zuva ranhasi powanikwa vanhu vanosekenda vachisaina maminutes pamunozotanga futi meeting motanga maverenga meeting yamakamboita previous yovana futi munhu anoita sendo zvinoitwa izvo hapana pakasainwa usatati haudi kuudzwa asi tikuudza chaizvo zvokunoita ndeyambere mandisimukamvera kundira muzimabhuku anditoanyanyatapera andivamakuchizotarimwe munhu ira ndaona kamusimukusikana mabhera mupfeka ipapa kuti hamutoitaura sabhuku munogara nevakurava muvillage nomu munoti chine hunhu hwari kuita pamberi pamama ini baba wake vozi zvaakutoita kaizvi ana kutiratidza kamwe kahunhu kekuti hamheno kuti ndikechi tisongora mutora tomomuvharira kuseru anombozere tongora kuzviita aiwa mudisipline pamberi pamamo kana kuti azviita pamberi pamamo azviita pamberi pamamo akatoratidza kahunhu ngekuti ndo madherere avanopita iri kumavhileji vozese zvaasipanogana ari pamberi zvaanoita kuvhileji kwenyu ndo zvaanoita pamberi pamama maona kunoku kudare vechivanhu kunoku maona munhu kana waya kuno kuratidza kuti unobva kune vanhu ende papakuti anotarisa pamupostori mupostori watodzidziswa tsika ikoku but zvarotiitira izvi anoshayisa maitira akanoita kuti ashayise muzukuru wenyu mundo hatiri kukunyeperai takuti munyanzira chaizvo toti musate muzukuru wasabhuku mundo itai vamwe vana vase muzukuru wasabhuku nezvake nekahunhu kake kadatiratidza mwana ngaaite semunhu akabva kune vanhu akationa tiri panapa ngaasafunga kuti izoni pamamhino tiri zvachiriwo izvozvo munokomera mhuri dzenyu hanzi kunzi hanzi munhu hunhu kana usina hunhu hauzi munhu oshona yatinoziva oright roendidza ngare nasho nengare